vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu mukoma zvandakaudzwawo navatete vangu. So I am here and I want your listeners to help me out. Ndozviita here izvi zvandakaudzwa navatete vangu, or I should not do it. So inini ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 33 years kuberekwa. Handina kumbogara ndakapinda mumarriage uye zvekare ndinoti kana ndikangoita mukomana tikangotanga kungodanana, then munhu uyoyo anozongotanga kungondibata rough, in which iniwo ndinozoti kana ndikada kumurakidzawo kuti ndinokwanisawo kumutreata rough, then mufesi uya anobva atoti handichakudi. Sometimes I can even do it just wanting to test kuti munhu anondida here kana kuti haandidi. Zviya zvekungobhuhwana neyo lava, munhu unobvaona anobva atotsamwa obva atokuudza kuti handichakudi. And when it comes to me mukoma, there is no negotiations. Munhu wose wandinodanana naye kana zvikanzi zvinhu zvaoma, murume anotosarudza kutoti ange achitondibloka, in which most of the people they say kuti mukadzi ndiye anowanzo kubloka munhu obva ati I am moving on. Each and every relationship yandakapinda mairi kubva pandainge ndiri form 6 kusvika pari zvino mukoma, ndini ndinongorambwa. Handinawo pandakamboti apawo ndini ndakaramba munhu. So I had been thinking about it for a very long time kuti why is it zvinhu zvangu zvichingoramba zvichingooma kudai, even kubasa ndinongogara ndichingotreatwa rough even though I am having a very good job. So ndakabva ndazotaura navatete vangu, ndakati ndichinotaura navatete, vatete vakabva vazoti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoya kumba kwavo. So it took me a very long time since I am someone who is always busy. Ndakazoti ndawana mukana, this was last week, pandakazoenda kumba kwavatete. So I went there and I slept over at a place. Zvino takazoti tava kutaura, I think kuti it was somewhere kuma 11 p.m. when we were busy watching a movie. Then vatete vakabva vati mwana wehanzvadzi yangu ndava kuenda kunorara ini. Then vakabva vati but ndisati ndaenda kunorara, there is something that I want to tell you. Ndobva tatanga kukurukura paya. Saka ivo vakabva vandibvunza kuti kozvawatokura kudai usina mwana usina murume uri kufungei. Then ndikabva ndati vatete, I have told you ingakwani kuti dambudziko riri pandiri ndiroro rekuti handizivi kuti chandinonyanya kutadza chimbori chii, ende kunaka ingakwani ndakanaka, but all the men that I date vanoti paya kana tichatanga kudanana munhu anenge achikuda and telling you kuti he feels like the luckiest guy since he is dating you, but tinozongoti kana tikanetsana munhu otokudza kutoti handichatokudi. And there was this other guy that even had to send me some pictures on the same night that we broke up. Ndokubva atonditumidzira picture akatoti ndatotizirwa, so you think kuti iwewe you were too special nekuti hausati wakambosangana nemurume pabonde. Tarira ndatoona umwe munhu atonditizira and she is just like you. Naiyo ndatofind out kuti anga asina kana kumbogara akarara nemurume before. So it really hurt. Apa ndainge ndichiudza vatete vakabva vatora zvavo mafemo, vakabva vati mwana wehanzvadzi yangu, pane kamwe kanyaya ako kandoda kuti ndinge ndichikuudza. Vakabva vati ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichizoudza amai vangu. Saka ivo vatete ava vakabva vati hanzi mudzinza havana kuda kuti chikwambo, but ndakabva ndazongoitawo zvimaresearch zvangu ndakabva ndaona kuti kamutauriro kacho kavainge vachiita it means kuti mudzinza rekwedu kune chikwambo chirimo. So ivo vakangoti mudzinza rekwedu kune mweya uyu unoteverera vana vasikana. Vakabva vati sekuru vanga vari baba vavo vatete vanzi vakaponda munhu. Mushure mekunge vaponda munhu, murume uyu ainge achivashandira, saka vainge vakamuvimbisa kuti ainge achifanira kuti ange achizovashandira kwemakore avo anokwana kuita 2. Then after 2 years vobva vachizomubhadhara. Murume uyu hanzi ainge achibva kuMalawi. Zvino akati avashandira, hanzi ivo sekuru vakazoti paya mushure mekunge vabvunzwa naye murume uya achiti ndava kuda mari yangu because ndava kuda kudzokera kunyika kwangu.
hanzi ivo vasekuru vakabva vati kune murume uya nditevere, then murume uya akazoti achivatevera ivo already hanzi vainge vatoorganiza nemabhinya, saka vakabva vatanga kufamba. Saka uya hanzi akafungidzira kuti zvimwe kuda vainge vachienda kunotema huni, zvino vakazoti vava musango muya hanzi ndo pavakabva vazomuti uya unge uchindibatsira apa. Iye akati akakotama, hanzi vasekuru vakabva vazotora demo ravainge vainaro, hanzi vakabva vazonomutema kumusana uku, then ndokubva varamba vachingomutema naro demo riya, then mabhinya aya avo avainge vainawo, hanzi mabhinya iwawo ndiwo akazochipedzisa basa racho. Pandakaudzwa zvinhu izvozvo pandakaudzwa nyaya iyoyo navatete, mukoma pakangokaruka pasimuka imwe mhepo yakavhuvhuta zvekuti kana neni zvakandityisa. Mukoma vatete vakabva vati zvinhu zviya zvatanga, handi zvedu tinge tichinorara. Mukoma ndakabva ndazoita maresearch mushure mekunge ndava kutanga kubvunza manje vamwe vehukama, ndichingobvunza ndo apo futi pandakazoudzwa neumwewo wehukama uyo akazoti pane pamwe paakamboenda kumusha because isusu vana mundara vakazototama, then vakazotosiya pamba pari padongo apo painge pakavakira sekuru. Saka uyo wandainge ndichitaura naye anoti hanzi sekuru vasati vashayika akangokaruka adzokera kumusha. Paakaenda achinovashanyira sekuru, hanzi ndo paakabva azokaona kachidhoma. Saka ivo sekuru vanonzi mushure mekunge vauraya murume uyu vakabva vatsipika mweya wake, ndokubva vazoenda vakabva vazonopiwa mweya wemufi uyo anopota achirwidzana nawo mweya uya wengozi kuti usauraya. So mukoma hanzi sekuru vakabva vazoti kune chidhoma chacho ichocho vainge vachazochipa mukadzi. Saka inini mukoma ndini ndakabva ndazodeketererwa zita rangu kuti ndinge ndichizova mukadzi wechidhoma ichocho mushure mekunge vamwe vatete vangu vashayika, avo vakafa vasina mwana uye zvekare vakafa vasina murume. So it seems as if that is the life that I am going to be living. So vatete vakabva vanditi hanzi ivo vatete ava vekushayika vakafa vasina mwana vasina kumbogara vakaroorwa, hanzi vakazoti vafamba vakabva vaenda kune imwe n'anga. N'anga iyi hanzi ndeye kuChipinge. N'anga iyi hanzi yakabva yazoudza vatete vaya kuti ivo kana vachida kuti vange vachizoroorwa kana kuzoita mwana, zvavanokwanisa kuti vange vachiita ndezvekuti hanzi kana vakanoita bonde vobva vapiwa pamuviri nemunhu anenge achipenga, like kutofamba uchitotsvaga benzi then wobva wazoita bonde naro kusvika benzi iroro richizonokupa pamuviri. Hanzi pamuviri paya panofanira kuti pange pachizobviswa exactly kana pava ne2 months, then from there on unokwanisa hako kuchizoroorwa kutopindawo marelationship ekutoti anenge achitolasta munyama uya at least unenge usina munyama. Hanzi nekuti benzi riya parinonorara newe, hanzi mweya uya wechikwambo pachinozouya semazuva ose chichinoita bonde newe chinobva chazoona kuti wabva mukuita bonde nebenzi, chinobva chazotanga kukusema. So ndozvandakaudzwa izvozvo navatete vangu. Zvino mukoma handizivi kuti ndodiniko, ndoita saizvozvo here kana kuti kwete. Eive dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu mukati mekuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu avo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi kurara nebenzi kusvikara kumitisa, then you will be free from that curse. Please tell me what you think in the comment section. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Iniwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma ndinoda kureurura kuti I recently found out kuti inini kubatsira kwandinoita ndinotoshandisa mweya usina kunaka. Pose apa ndaingozviudza kuti engirozi yangu. But dzimwe nguva ndaimboti ndikagara pasi ndaimbotanga kuzvibvunza kuti asi nerutsinye rwainge ruina amai vangu
amai vangu vakazofa zvavo, but amai vangu vaiva munhu uya wekuti vaiva neutsinye uye zvekare vainge vachitozivikanwa kuti vainge vari muroi. Saka I kept on thinking and ndaigara ndichizvibvunza kuti saka inini chipo ichi chekuprofita chakazobvepiko, because kutendeuka handina kumbogara ndakatendeuka kusvika pari zvino mukoma. Ndinotoenda kuchechi uye zvekare nditori muprofita anotozivikanwa, but kutendeuka handina day kana 1 randakamboita munamato wekuti Ishe Jesu ndoda kuti munge mushuya mumwoyo mangu. Izvozvo handina kana kumbogara ndakazviita. Saka ndakati ndakagara pasi ndopandakabva ndatanga kufunga, ndikabva ndati mweya uyu wandinoprofita nawo I don't think kuti mweya wakabva kuna Mwari. So ndakabva ndachizotanga kutaura nemhepo yacho iyo inopota ichindigara. Mukomana Ashe, mhepo iya ikabva yati iyo haikwanisi kuti inge ichitaura neni ari masikati, ikabva yati kana uchida kuti tinge tichizotaura ndichazouya kwauri tobva tachizotaura uri usiku. Mukomana Ashe, zveshuwa usiku hwakati wasvika paya ndokubva ndaita zvandakaita. Mhepo iya yakandiudza kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichitenga macandles anokwana iwo kuita 6. Kana ndatenga macandles aya ndobva ndachizotanga kudana zita rayo mhepo iyi. Zveshuwa mhepo iyi yakabva yauya ndokubva yazotanga kutaura neni. Yainge isingataure neni ichiita zvokundivhundutsira, but yaingoita zvokungozevezera pasi pasi. Ikabva yandiudza kuti iyo mhepo iyi yainge yakatumwa kwandiri naamai vangu, zvichidudza izvo kuti mukoma kunoprofita kwandinoita ndinoprofita nemweya wehuroi, neshavi rehuroi. Ndiyo confession yangu iyo mukoma yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu please ndizivise ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu apa unenge watoenda uchitoti ndikuenda kunobatsirwa kune vamwe madzimai vanoona chaizvo, but mavanzwa ka hanzi inini ndakazoti ndagara pasi ndokubva ndaona kuti inini ndinobatsira vanhu not nemweya waMwari but ndinoshandisa shavi rehuroi. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavhika chitupa changu. Inini pandakaromba mainge muri mugore ra2020 ndipo pandakaromba ipapo zvinhu zvainge zvakaoma handiri kukunyeperai. So ndakabva ndazoenda kune imwe n'anga, but n'anga iyi iyo yakabva yati yainge isingakwanisi kundirombesa, even though n'anga iyi iyo ichitoita zvekutorombesa, inogarawo muno muHarare. Zvino yakabva yazonditora ikabva yazoenda neni kune umwe mukadzi uyo wayainge ichiti ndivo vasahwira. Sometimes kana ikaona kuti inenge isikakwanisi kurombesa munhu, then inobva yazoendesa munhu uyauya kune n'anga iyaya. So gogo ava ndingangoti ivo vari kuma 65-67 ikoko. So vakabva vazonditi vainge vachida kundibatsira, but ndinofanira kuti ndinge ndichidanana navo. Mukomana Ashe, inini I am a 32-year-old man uye zvekare ndine mudzimai wangu nevana vedu vaviri, but nyaya iripo ndeyekuti ndiri kudanana nen'anga iyo yakandirombesa. Saka ipapo payakanditi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichinosika bonde nayo, I thought kuti zvainge zvingori zve1 night. Saka usiku hwacho ihwohwo mushure mekunge taita mhiko dzedu ndakabva ndabikirwa mimwe mishonga yandakabikirwa yekuti ndinge ndichisimbisa musana wangu. Tikabva tazoita usiku hwose tichiita bonde navo gogo vaya. So ndakafungidzira kuti ndidzo dzainge dzingoriwo mhiko dzangu for that night. Zvino mukomana Ashe, gogo ava vakabva vazondiudza kuti vainge vava kutoda nezvangu kusvika pari zvino mukoma. Ivo gogo ava it is more like vanondicontrola. Dzimwe nguva vanokwanisa kutongondifonera kana pakati pahwo usiku nobva vatonditi ndakufunga ndikuda kuti unge uchiuya kunoko, ende ndinichitoona kuti zvinhu zvandava kuda kuitiswa izvi hazviiti, but mukoma vanongoti kana vakandifonera kungoreceiva phone call yavo zvisinei nekuti dzinenge dziri nguvai, ndinobva ndatoudza mudzimai kuti pane kwandiri kuda kumboenda. Mudzimai wangu akambotanga achachema zvekuti ndaiti kana ndichibuda paya dzimwe nguva aimborwidzana neni achida kunditorera makeys, kuzamana azoona kuti munhu uyu anotoratidza kutoti iye atori nerimwe zimhepo rinopota richimugara. Saka ivo gogo ava ndakavabvunza vakabva vanditi
ivo vanoshandisa imwe hari iyo yavanoshandisa kana vachida kundidaidza. Ende zveshuwa mukoma, ndinoti kana vabva mukundifonera paya vakanditi uya kumba kwangu ungochimbondipa bonde, ndinobva ndatotanga kutonzwa like vanhu vanenge vachitaura munzeve dzangu, zviya zvekuti kana ndikafunga kuti handisvoda kuenda kunovaona, ndinotonzwa vanhu vanenge vachitaura neni vachindimanikidza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichienda kuya. Zvino ini ndasvikawo pakuneta because it is not nice kuramba uchingorara nemunhu mukuru kwauri akakusiya more than 20 something years. Ndiyo confession yangu mukoma. Todawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindipawo maideas apa munhu wacho ing'anga ane masimba. Fungai kuti ndiye munhu wacho akandirombesa. Saka dzimwe nguva ndinoti kana ndikava ignore paya, zvinhu zvangu zvinobva zvadhakwa, vobva vandifonera kana kundiisira audio vachiseka zvavo paWhatsApp vachinditi iwe uya kuno mani ndinge ndichikusunungurira chiraramo chako chandanga ndakusungira. Ende ivo vantu admita kuti it is far much better kuti ndinge ndichifa than kuti ndinge ndichivaramba. Vakatombondichikidzira vakabva vati une zvivindi iwe, ndikabva ndati ko zvivindi zvei, vakabva vati shuwa ungasarudza kudanana neng'anga, ndikabva ndati ko zvakashatei, vakabva vati ko zuva raunondirwadzisa ko kana ndikazosarudza kukurovesa nemheni each and every raining season ndinenge ndisina kana zororo, ndinenge ndichingotya kuti munhu uya ko kana kuri kunzi maybe ndakamutadzira throughout the year, now obva azofunga kuti zviri nani kuti munhu uyu ndinge ndichimurovesa nemheni. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi gogo ava vakanditi but iwewe une zvivindi, shuwa ungaita zvivindi zvekuti unodanana neng'anga ko kana ndikazokurovesa nemheni one day mushure mekunge wandibhowa. Pakaipa asi ngatitaurei navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.